Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Nhasi ndinoda kumbokuudzai kamwe karungano pamusoro pemumwe mukomana ainzi Tapfuma nemudzimai wake ainzi Dudzai. Tapfuma naDudzai vaive neumhizha hwakadzama. Vaviri ava vaishandisa maoko nguva yose. Tapfuma aigara achingoshanda achiveza mapadza, achiveza matemo, achiveza mapfumo, achigadzira magejo, achigadzira zvinhu zvakasiyana siyana chaizvo zvakawanda zvaidiwa kushandisa mumusha. Nokudaro vanhu vomumaraini vaiuya vachizotenga zvinhu zvakanga zvichigadzirwa nemukomana uyu ainzi Tapfuma. Nekune rumwe rutivi, mudzimai wake Dudzai chaive chimhandara chakagwinya chaizvo. Dudzai aigona kushandisa maoko. Dudzai aichengeta huku. Dudzai aigona kuumba tsero. Dudzai aigona kusona mhasa kana kuti rupasa, pamwe achigadzira zvuma achishandisa mabhidzi kana kuti izvo mhodzi dzemiti yakasiyana siyana, mhodzi dzaainhonga musango. Dudzai akanga asina nguva yekuswera ari kumaraini achiita zvemakuhwa. Aingoigara achingofunga kuti ndoita chii chekuti mhuri yedu igobudirira. Nokudaro vaviri ava, Tapfuma naDudzai, vakanga vasina kana nguva yokuti vanoenda kumunda kunorima. Nokuti vanhu vaiuya vemuraini, vamwe vaiuya vachizotenga zvinhu zvavari kutengesa, vamwe vaiuya voti regai tikurimirei chindima motipowo zvamuri kugadzira. Vamwe vaiuya vachibatsira kudyara mbeu, vamwe vachisakura vachivapa zvavanenge vachigadzira. Nokudaro musha waTapfuma naDudzai wakava musha wakabudirira chaizvo. Vakapfuma vakaita zvinhu zvakawanda chaizvo musha mavo, vakakwanisa kurera mhuri dzavo dzakanaka. Ndopakaperera sarungano. Saka chidzidzo chiri pavazukuru vangu ndechekuti shandisai maoko. Shandisai maoko zvoga. Mukashandisa maoko enyu nepfungwa, munoona muchibudirira mukati meupenyu hwenyu. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda.